Makadii? Tiripo, makadiwo? Zita ndiani? Mes Mayambo. Mes Mayambo. Amen. Kumusha ndekupi? Kumusha kune midzimu yangu kuMalawi, asi kana ndiri kuno Zimbabwe ndenge ndiri kuSanyati, kubridge. Oh, kuSanyati uku. Handiti ndinonzwa mune dambudziko raminaro. Mungatitsanangurirewo here kuti kubva parakatanga kusvika pazuva ranhasi, nekwakamboendwa nekwakambofambwa pese, muchitsanangura kuti dambudziko iri rakamira sei? Ini ndiri mwana airarama zvakanaka. Ndiri mwana aingoraramawo zvinosiririsa, ndichirerwa nemambuya. Ndaiti ndikaenda kuhama dzekwababa, hama dzekwamai vangu dzaiuya dzonditora, voti, "Dzoka, vabereki vako, baba vako havana kuroora." Mbuya vekwababa vaiuya vondiba pachikoro chinonzi Sunbank Primary School. Vanditora, vainditora chiprivate, voenda neni, asi vainondigarisa sekanherera kumba kwavo, ndichishanda sebhanditi. Ndiri pakugara navo mbuya vavo, ndakazosvika pakubva pamba pavo, ndikadzokera kuhama dzekwamai vangu, ndikanotanga kuenda kufomu 1. Ndiri ikoko ndichidzidza panonzi paKwayedza Secondary School, paPetchway. Ndiri pachikoro ipapo, aiwa, ndakaitawo musikanzwa ndiri mwana wechikoro, ndobva ndabata mimba. Murume uyu aiti nini handina mukadzi, asanga nemukadzi. Ambuya vemurume vakauya pamba pedu pandaigara nambuya vangu, vakaombera maoko, vakati mwana uyu akaona mwana wake waachabara, haa, munoya mukandiuraya. Asi mwana wacho zveshuwa nemaziso angu handina kutomuona. Mwana wangu ini akabuda akaora, ari green, ini ndikaburitswa ura hwangu panze. Tsvina yangu ipapo yakatanga kubuda nenzira yeweti, ndikatanga kungoerera weti, tsvina ichibuda kudaro. Ndakaendeswa kuKadoma Hospital. Kadoma ikati Harare. Ndichisvika kuHarare, ndakasvika ndikaoparetwa, ndikaburitswa matumbu angu panze. Vaisa matumbu panze, vakada kumbondiisa chubhu rekuvhara matumbu angu kuti asaoneke, asi chubhu rakasvika pakubviswa nekuti ndaizvimba dumbu. Kana chubhu riya riripo, vakarisvotora, vakabvisa, vakasiya ari matumbu. Ndiri mwana aifamba chinhunga mapepa echingwa nemapepa bag, ndichisungirira padumbu, ndichiita tsvina nepasaidhi pegufu, matumbu angu achifamba akarembera mupaper bag, achifamba akarembera mupaper bag kudaro. Hama dzangu vaitondisema nekunditsvinyira nekundidadira. Hapana kana hama hwani yakauya kuzondiona muchipatara. Ndingori mwana aingorarama muchipatara senherera, ndichingobatsirwa nechipatara. Ndiri paHarare Hospital kudaro, matumbu angu akarembera kudaro, ndakasvika pakunzi handichadye sadza, ndinodya raisi chete nekumwa drink mazowe, asi hakuna kwandaizviwana. Ndakaburitswa, ndikadzoserwa kuSanyati kumusha, ndikanoonekwa nevabereki vangu. Baba namai vangu vakasiyana, mai vari kwavo, baba vari kwavo. Vanin'ina, hama, vanin'ina vangu i5, vasikana, vana vababa vangu vari sure kwangu. Ini baba vangu namai vangu ndingori one chete, asi ndini first born. Baba vangu ini chirema, vanofamba vachikamhinira, vane gumbo refu negumbo pfupi. Ndayadzokera pamba kunovaratidza kuti ndo life yangu yandiri kurarama. Hapana kana action ravakafunga kuita. Baba vangu vakangondisiya ndichingotambudzika ndakadaro. Ndikadzokera kuHarare ndichinotsvaga rubatsiro kuRadio Zimbabwe, ndichitsvaga rubatsiro rwekuti tindiwanewo vanokwanisawo kundipawo chikafu chandainzi ndidye. Ndainzi handidye sadza, ndinodya raisi chete. Ndataura paredhiyo, ndakaonekwa nana Rutendo nana Rechi, vakandinzwira tsitsi, vakati, "A, uya utaure nyaya yako mwana, tione kuti unoshaya vanokubatsira here." Ndataura nhau yangu ndichitsvaga rubatsiro rwechikafu nesipo yekutiwo ndikwanise kuwacha mapepa andinenge ndabvisa pamatumbu angu ipapo, nekutiwo ndikwanisewo kuwana drink rekuti ndimwe. Hakuna kana hama yaizvifarira. Ndakasvika pakuburitswa kuRadio Zimbabwe nyaya yangu, ndachemawo rubatsiro, ndikabva ndanyorerwa tsamba yekufamba nayo mumabhazi ndichitsvaga rubatsiro nekuti ndikwanisewo kutakurwa nemangoro dzemoto zvakanaka. Ndaiti ndikapinzwa mungoro dzemoto dzinenge dzichienda kuGokwe, aiwa, vainditakura zvinosiririsa, vachitondinzwirawo ngoni. Kana tsvina yangu yakubuda, handiinzwe, haisungiki. Uku weti inenge ichingoyerera, haisungiki. Asi ipapo bhazi rinombopaka pasaidhi perodhi. Vombonditi chimbochinja mwana, ndoropiwa mamwe mapepa wo anenge angonhungawo mubhazi, ndongosungirira padumbu pangu, paguvhu pangu. Tsvina iya ndorasa, ndoisa rimwe bepa rinenge rakachenerera. Asi vanhu vaitotadza kutozviona kuti ndinenge ndine matumbu ari panze, nekuti vainditi ndaifamba zviri smart, hanzi unorarama zvakanaka sei usinganzwike kunhuhwa. Ndikati ah, ndo life yangu yandiri kungorarama. Asi vebhazi vaingonditakura vachindinzwira ngoni. Chikafu chaicho mumabhazi imomo vebhazi vaingorangana kungonditengera raisi racho ndodya bhazi kusvika rasvika. Kana ndichinge ndasvika pamba ndichinovaudza kuti ndiri kubva kuredhiyo kunoonekwawo nenyika ndichitsvagawo rubatsiro, vaitopopota kuti uri kuzviitira chii. Baba vangu ini nevanin'ina vangu nehama dzababa vangu vakasvika pakunditi ndiri musatanist, vachiona matumbu angu ari panze, vachisema tsvina yangu, nekuti kapu yandinomwira mvura inenge yakaisiwa maki, plate yandinodyira chikafu inenge yakaisiwa futi maki. Vanhu vairamba kuti ndisvike kudhuze nemigomo yemvura, vachindisema, vachindisema kudaro. Munin'ina wangu achiroorwa ipapo, ndaa ndiri kuchipatara, ndobva ndabuda muchipatara, ndobva ndadzokera kunoona munin'ina wangu achiroorwa. Achiroorwa ndakati, ko nhai baba, kuseiwo musingandiudziwo nhai mesi munin'ina wako ari kuroorwa, uya uone zvekuitwa? Ndangotaura kudaro, ndakataurirwa vision rokuti ndakachema ndikawira pasi. Sekuru vanonzi vaSimba Rashe Ndomwa vakasvika pakundibata, vakandirova, vakandikava pachubhu rangu iroro, stitch one twine ndobva radonha. Matumbu angu bva atanga kuyerera ropa nemakumbo, ndikabva ndamhanyiswa kumishini. Ndaendeswa kumishini kuti ndirapiwe, mishini yakabva yati nyaya yake ngaiendeswe kupolisi. Nyaya yangu yaendeswa kupolisi, ndakanonyorerwa tsamba, ndikanzi ngaamhanye kuKadoma Hospital. Ndamhanya kuKadoma, ndikanzi Harare. Ndadzoka futi kuHarare kuya, matumbu angu anga atomira zvakaipa ipapo. Vachibva vati mwana anosiririsa iyeyo, hatina hama dzake dzatakaona. Ndobva vandibatsira, ndobva ndabuda. Ndabuda kudaro, ndada kudzokera kuredhiyo kunotsvaga futi rubatsiro kunana Rutendo vanondizivawo, vanga vandiona, vandinzwira ngoni, nokuti vainditi chero tuhembe tingatokupa kuti upfeke, nekuti ndaifamba ndakapfeka zvinosiririsa. Asi ipapo pakauya doctor vakazvipira kukwira ndege kubva kuCongo, vakauya vakati kamwana kachiri kadiki, matumbu emwana uyu anodzokera mukati, haangambotadze kudzoserwa mukati. Doctor vakaenda kuKaranda, vakanobhuka chipatara kuKaranda, vakati ndoda kumurapa kusvika apora, aona kuti anogona kuita tsvina yake zvakanaka. Kana achinge agona kuita tsvina yake zvakanaka, aiwa, uyu mwana achamuka ofamba zvinotonakidza chaiko. Vakaita zvavakaita doctor ivavo, ndikaenda kutheatre, vakanondirapa. Vandirapa kudaro, matumbu angu adzoserwa mukati, ndakadarikidza mahours einjection theatre ipapo papa kusainwa kutoti ndatofa, handichiafemi, maziso angu haachabwaire, nonda ndadarikidza mahours einjection. Ndobva ndaendeswa mumochari. Ndaendeswa mumochari imomo, ndiri pasherufu rangu rekuti ndo pandinonzi hama ngadzichiuya dzinditore, vasaine, vondiisa mubhokisi. Hama dzakuda kuuya kuzonditora kuti vandiise mubhokisi ndichinovigwa, ziso rangu rakabwaira, hana yangu ichibva yarova, yarova kudaro. Ndobva ndadzoswa muwadhi, svikanzi mwana mupenyu, ari right. Ndichibva ndatanga kurapwa zvandairapwa kudaro. Ndiri pakurapwa kudaro, aiwa, ndakatambudzika. Hakuna hama yakauya futi kuzondiona kana kuzoona gynae vavo vaindibatsira for free vachiuya kudaro vachingondiitira. Doctor vaye vakasvika pakuti kana usina kuburitsa dhodho rako zvakanaka, handidzokere, ndoda kusiya wakugona kuita tsvina yako zvakanaka. Ndobva ndatanga kuburitsa tsvina yangu zvakanaka. Weti, doctor vanoti shupa reweti yangu rakanaka, asi ipapo shupa rangu harisi kuoneka dambudziko, asi weti yangu iri kungoyerera. Ezvino inini ndiri kutoburitsa tsvina yangu zvakanaka, asi ndiri kutambudzika pakuti ndikanyengwa nemunhurume achida kundiroora, akangoda kundisekerera, akangondigumha chete, ndiri kungoyerera weti yofamba nemakumbo. Murume anobva atondisema. Andisema kudaro, anobva atotanga kutonditsvinyira. Baba vangu ndochivashedzawo, baba chiuyai muonewoka zvandakaita ezvino, ndiri mwana kwayo, mungoonawo dhokuta vari kundirapa, vari kutonditi hanzi dhokuta iyeye musatanist, iwe Mesi uri musatanist. Vanin'ina vangu chaiko kutoti vandidewo siyai mwana wababa vavo havandidi, vanenge vachingonditi ndiri musatanist, asi ini chisatanist chacho handichiziva, handina chisatanist. Ezvino kwandakamboendawo kumbonobatsigwawo nevamwewo vanga vangondionawo mumabhazi, ivo baba vakazoreurura vakati, e mwana wangu ndaifunga kuti musatanist. Ezvino ndopavakuitawo kavision kekungondisekererawo, asi hakusi kundisekerera kwechokwadi, vanenge vachindisekerera zvechifeki feki, asi ndiye ndichiona. Asi ipapo magariro acho andiye ndichiita, ndinogara zvinosiririsa, ndiri mwana anotogara achichema nguva zhinji dzangu, nondogona kungoerekana ndangoti b, ndototanga kufamba zvinoita nyoka, ndichinzveya nedumbu, ndichinzveya nedumbu. Saka vanenge vachiti hanzi wakadzoseregwa chii matumbu mukati. Unozviziva here kuti ivovo vakakudzosera matumbu ako mukati masatanist, havasi vanhu vechokwadi? Asi inini Mwari kana ndakarara vanondiudza kuti Mesi haasi masatanist, Mwari ndo akatondidzosera matumbu mukati. Tsvina yangu yezvino inobuda zvakanaka, asi nhengo yababa iyi haisi kushanda, yakavharika. Asi dhokuta vakanditarisa vanoti nhengo yangu iri right, ndinofanirwa kutowanikwawo nemurume ndotozvara. Asi mumusha imomo chakazondirwadza ndikasvika pakupererwa pakudzungaira, kuchechi kwandaibatsirwa ndiri ikoko, baba vakazosvika pakureurura vakati, e, inini mwana wangu semwana anenge achinetsekana mupfungwa dzake, wekuti ukamuudza chinhu anogona kuchema ofunga kuda kuzviuraya mwana iyeye, ende pfungwa dzekuzviuraya ndaive nadzo, ndichida kutozviuraya, ndichiti hapana chandichararamira. Baba vangu vakazotaura vakati, ah, mumusha mwana uyu ndaingonzwa kuti akaripiswa ngozi, asi ndai asingazvibhilivhi. Ini ndikasvika pakuvati, ko nhai baba, maitadza kungondiudzawo here ini ndiri mwana wenyu? Mwana wemumusha mugere baba vangu imomo akaita dambudziko nemwana wevanhu ava, vakabva vanetsana. Uyu wemumusha medu mugere baba vedu akauraya mwana wevanhu vachigwa ava, vakati tipeiwo mwana wedu, zita rakaiswa nderangu, ndindakabva ndaripiswa ngozi pamusha ipapa. Painzi handifaniri kurarama zvakanaka kana kuroorwa, ndiri mwana anenge achinzi ngaangorarama achingofamba nenyika chete achitambudzika. Ipapa ndaitonzi ndirware njere, ndirasike njere, asi Jehovhawo vaipindira vachiramba neni. Ivo baba vataura kudaro vakatochema vachiti hanzi Mesi wacho aitonetsa kutoti timuudze, tikamuudza anonetsekana otanga kuchema ozotaura mashoko anenge asingaiti. Vongondisiya ndakadaro ndichitambudzika. Ndikati, ko maingotadzawo kana kungondionawo muchipatara? Ivo baba vangu vakasvika pakutaura vakati, ha mwanangu, sorry, pamwe ndiye ndakatadza. Ndikati, makatotadza nekuti ndini first born, ko sei manga musingadi kundionawo muchipatara? Inge wandiri mwana airarama zvinosiririsa, ndiri mwana anongorarama sekanherera. Ipapa vanosvika pakuita sevandisekerera kana ndikaenda ndakavabatira girosari pamba, ndangopiwawo nevanhu vanenge vandinzwira tsitsi vanondiziva, asi ivo kuti vaite action kana kundipa dhola chairo kuti chienda muchipatara unorapwa, havaiti zvese izvozvo, vanenge vachingondiignore ignore. Mumusha imomo mavagere zvinova vakuda kubuda, vakatenga stendi yavo, vakuda kuenda pastendi pavo, asi ini mumusha imomo handitodi kamwe. Vanhu vanenge vachingondiignore ignore, ndikada kutaudzana navo vanotoita ungati tisina ukama, vondisema, vondidadira. Saka indozosvika pakuchema kuti, ah, ina handichaziva hangu zvekuita, dai zvaigona kana dai ndichikwanisa kuwana mari yekuenda kune dzinza rangu chaiko kuMalawi, ndonotsvaga hangu kune hama dzangu chaidzo chaidzo, ndonogara hangu ikoko, nekuti ndiri mwana ari pakutambudzika. Mai vangu vapenyu, asi vanongoti apa mwana, apa mwana, apa mwana, vachifambawo nenyika, asi vanenge vachitobhoekanawo kutoti ndigare kwababa, nekuti vanoti baba vako havana kuroora ende hauna kurerwa nababa. Ndiri mwana akarerwa nambuya. Mbuya vangu vakandirera, mai vababa vangu, mai vamai vangu ndo vakandirera ndiri kadiki, vakashayika, ndikaiswa pahembe dzemushakabvu ndichigoyiwa sehembe. Vanhu vakatora hembe vakapedza, ini vakabva vandisiya ndiri parupasa. Munin'ina wavo ndiye akazvipira, anonzi Varaidzo Ncuve, akazvipira kundisumudza akandirera hake, akandirera kudaro, achindirera, achindirera kusvika ndakura. Saka izvino hama dzekwababawo havatodiwo futi kuti ndiende kwambuya ikoko. Ndotoenda zvechiprivate vasingazivi, havadi kuti ndisekererane nambuya ivavo nekuti vanenge vachiti hanzi ndokuri kubva dzimwe mhepo dzekuti uite chipfambi, asi iwewe zvechipfambi zvacho haudi. Ndikati ayewa, ko handiti zvese zvino ndakuziva here zvakaitika? Vanobva vambonyarara kana ndikavapindura, kana kuti nditiwo ndikawana chandee ndawana ndingopawo mbuya ivavo. Ivo hama dzekwababa vatodi kuti ndipe mbuya ivavo, vanenge vakugwadziwa nekuti mbuya ivavo vanondida, havandisema havo, vanotonzwawo tsitsi nematambudzikiro angu. Uyu dhokota akandibatsira anonzi Makibayera, anobva kuCongo, asi anozikamwa, anombouya achionawo varwere achidzokera, anotori nemamishini mishini ake. Asi vanhu vanoti dhokota iye hanzi musatanist nekuti akakubatsira, akangokubatsira for free. Ezvino kuenda kuCape Town, kunoona Cape Town, ndinoziva ndofamba sei. Ivavo dhokota ivavo ndo vakatonditoresa passport, vakabva vamboenda neni kuCape Town vachida kuti vaone kuti ezvino ndave sei. Vanenge vachinditresa vachiti hatidi kuti uite musikawa yakaipa, toda kuti ungorarama chiraramo chinodadisa, kana kutsvagawo vanogona kumbokurapa izvozvi zviri kuda kuitika pauri izvi, nekuti ezvino ndandoita semunhu anga akupenga, ndisazive zvandee ndichitaura kana zvandee ndichiita. Ezvino ndinoti ndikadonha ndinonzweya nedumbu, ndichididii, ndichimuka, kumuka kwangu ndomuka ndatota, weti yati tapatapa. Ndikamuka ndatota, aiwa, zvinopera. Kana ndikati ndadonha ndikasaita vanga pandee ndichigwesha nedumbu ipapo, ndikasaita vanga rinoburitsa ropa, kumuka kwangu kunenge kuchirema, zvinenge zvichida kuti nditange ndabuda ropa. Ndikabuda ropa, aiwa, ndinomuka zvakanaka, ndombotandarawo nevamwe. Dzungu riya parondinyangira futi renge richida ropa, ndikati pfa ropa rombomira, zvichingodaro. Baba vangu kuti vafambe neni vandirapise, vatsvage vanhu vanorapa, havadi, vanenge vachingondiignora ignora musha imomo. Kwamai futi, mai vanogona kuti yatifambe timbotsvaga vanorapa, asi handimbooni change yazvo, zvenge itoendirira mberi, ini ndichitoramba ndichitambudzika. Asi pandakatiwo ndichibva kuSanyati ndichida kuinda kunonzi kuZambia, ndakadonha mugonyeti randaa ndapinda. Dhokota wegonyeti iroro akamisa gonyeti pasaidhi, akabva atanga kutaura neni, akati, "Mwana wangu, uri mwana anohwisa ngoni, ndaona zvaitika pauri. Enda kuredhiyo unotsvaga sekuru vanorapa ivavo. Sekuru ivavo ukaenda kwavari hakuna chinoramba, chero zviri zvekushinirwa nemunhu akafa kana akarema sei, ivavo ikoko unohwina, unopururudza." Ndikati manje ndee ndisina mari yekuendako. Ivo vakabva vati, "Usabhadhara mari, chitotenera pano, hauchatoendi kwauri kuenda. Enda kuRedhiyo Zimbabwe unotsvaga sekuru ivavo. Sekuru ivavo ukanotaura nezvavo haumbovashayi, unotovawaniswa. Ende sekuru ivavo vanokurapira mhepo dzako dzese dzaichida kuitika pauri idzi, dzinotopera. Kadzungu kako ikaka kanobva kapera. Weti unotogona kutoitawo wetiwe uri mwana kwayo." Ndikati ehoi. Ini ndaifunga kuti ndikadzika gonyeti ro ndichavanzvenga, ndoona kuti ndopinda rimwe, asi ivo ndo vakabva vandidzikisa mugonyeti vachitondisa mune rimwe rekambani yavo, zvikanzi endai nemwana uyu kuHarare. Ndauya kuHarare, ndakasvika kuRadio Zimbabwe, ndichinopinda pagedhi ndakazvambuka. Ndazvambuka kudaro, gadhi vaive pagedhi ndo vakabva vanditora, vakandipa pekugara, vakati sisi Rutendo havapo vauri kuda, asi zvaitika pauri mwana zvinohwisa tsitsi, zvinotochemedza. Vakatora inoichi foni yavakatora, vakatora nhamba dzasekuru vari kundibatsirawo, vakati ndiri kuda kuti nditaure navo. Kana ndikanzwisisana navo, ndikavatsvaga kwavari, aiwa, toda kuti uende ikoko uone kuti zviri kukunetsa zvinoramba zvichinetsa here kana kuti zvichabva zvatooma, zvese zvinobva zvapera. Sekuru ivavo havana chavanotya, kudzosera vanodzosera, kana kusheedza futi vanosheedza, kana kukuratidza munhu anenge akakushinhira wacho vanoita, unobva wamuona, asi usacheme." Nokuti ndanda kutochema ipapo. Vakabva vatora foni yavo, vakafona kuna sekuru, vakafonera sekuru vari kundibatsira, vakavatsanangurirawo kuti kamwana aka ndatokahwera ngoni, kari kuhwisa tsitsi. Sekuru vakataura vakati mwana ngaasvike kuno iyeye, zvese ngaatosvika kuno muzuva ranhasi. Ndakabva ndapiwa dhola paRedhiyo Zimbabwe ipapo, ndisati ndatoonekwa nanasisi Rutendo. Ndobva ndakwidzwa, ndikapinda mutauni. Ndapinda mutauni, ndakabva ndadonha futi ndakuda kunotsvaga matekisi andandanzi ndipinda anouya kuna sekuru. Ndakuda kudonha kudaro kechi2 ndakatanga ndadonha, ndamuka ndikagara, ndakuti ndisumuke ndinosumudza gumbo ndise mutaxi, ndakadzoka sure nemugotsi ndikadonha. Ava vakabva vandibata, vakandinhungira foni yangu, vakanhunga chikwama changu, vakati, "Ah, nhai mwana, kuonofambirei wega? Unodii kufamba nemunhu?" Ndikati, "Ini papa vangu namai vangu vakasiyana, hakuna anobvuma kufamba neni. Vanhu vanenge vachingondisema sema, vachindidadira. Saka ndikaramba ndakagara ndichivaudza kuti nditsvagireiwo rubatsiro, hakuna anoda, vanotopopota. Vanenge voti hanzi ndikuinda kunotsvaga mishonga, saka vanenge vachindiignore." Ava vakabva vatora maheu vakandipa, vakanditi, "Imwa mwana, uri kunzwa nzara." Ndikabva ndati, "Maheu kwete." Zvikanzi, "Ayewa, imwa, imwa, haubhadhari." Ndakamwa. Vakatora dhola ravo, vakabva vandipinza mutaxi iyoyo. Ndapinda mutaxi iyoyo, vakabva vati, "Kwauri kuenda kwacho uri kukuziva here?" Ndikati, "Kwete, itori first time." Sekuru vavo vaitengesa pachimusika chavo vakafonera sekuru vekwandakanzi ndisvike kwacho. Ndini ndakavapa nhamba dzasekuru. Vakabva vavafonera vachivaudza kuti aka pane mwana ari kuti ari kuuya kwamuri, asi hatokuzivei chichi. Sekuru vachibva vanzwisisa, vakati, "Aiwa, tinomutambira, ngaakwire. Kana achinge asumuka momuudza kuti anotiudza kuti apapi." Zvese vakandiitira sekuru vangu. Ndikapinda hangu mutaxi, ndikasvika. Pakusvika pandanga ndanzi ndisvike kunogara sekuru, sekuru ava, sekuru vanonzi sekuru Sekuru Tashu. Sekuru Tashu vakanditambira nemaoko maviri. Kana mudzimai wavo chaiye akanditambira nemaoko maviri, akatondihwirawo tsitsi, nokuti ndakasvika ipapo ndakatotota, ndiri jangi jangi yekudonha kwandaa ndaita. Ndasvika, ndakasvika ndikapinda munorapirwa vanhu. Handina kuvatsanangurira kuti ndiri kurwara neasi, vega vakatanga kutsanangura zvese zviri kundinetsa, zvekudonha, zvekushaya rodhi yangu, zvekufamba ndakatota ndichingoerera weti, zvekunzwa dzungu, ita senge munhu akuda kupenga. Zvese vakatsanangura ndikanzwisisa. Havana chavakataura chakarema ipapo kuti nditi ndingadzokere sure, asi ndakatohwa mwoyo wangu uchitotaurawo kuti, "Mwanangu Mesi, nguva yako yekupiwa rugare yasvika. Aiwa, ava ngavakubatsire, usacheme kana kudii." Zveshuwo, pavainditsanangurira handina kuchema, ndakatofara, mwoyo wangu wakusununguka, ropa rangu kumhanya mhanya. Ndobva sekuru vandibatsira. Ndakasvika pasekuru ndisina kana mari, asi sekuru vakasvika pakuzvipira mwoyo wavo kundipa mari yebhasi inokwana kudzokera kumusha neyekutoti nditengewo chikafu ndifambe ndichidya. Ndikatopiwa mari yekutenga mapamba futi nemukadzi wasekuru, ndichinzi, "Upfekei mapamba, usafambe uri jangi." Ndikapiwa pokugeza, ndikageza, aiwa, ndikanokwira, ndikadzokera. Ndichisvika mumusha, baba vangu zvavanosiita kuti ndikaenda kumachechi emweya ndikanobatsirwa, ndikaudzwa kuti enda unovaudza kuti zvakati, havadi. Asi ipapo ndichinotaura zvasekuru, aiwa, baba vangu vakabva vatoombera, vakapfugama, vakatanga kunamata vachiombera vachi, "A ah, mwanangu, Mwari anokuda, usatya. Ava sekuru ava ngavakurape kusvika dambudziko iri rapera kuti dhu, nekuti haa, handizivi kuti chii changondipawo ndidaro nditaure newe." Ndikati, "Ehoi." Zvikanzi, "Usatye kudya zvavakupa kuti idya, wazvinzwa? Bika poriji rako wakasungunuka, uchidya, uchidya. Kana vakakuti dzoka, usatye udzokera, dzokera. Ava sekuru mhepo iri kukunetsa idiki kwavari, vanopedza." Babangu vakagara ipapo vachingondiona ndichibika poriji rangu, ndichidya, ndichigeza, ndichibika, ndichidya, ndichigeza. Ha, inini ndatovata ndichiudza kuti zvino nguva yangu yekupiwa rugare naMwari yasvika. Ndichimuka ndichitaura hope dzandee ndaroteswa, iwa, baba vangu vaitaura kuti, "A, mwana wangu, izvino kana vision rako izvino riri kutoratidza kuti skin yako yakunaka. Mavanga aye aunosiita ukadonha ari kutopera. Izvino uri kuratidza kuti body yako yakupika." Ndikati, "Ehoi, sekuru." Ini ndichiti, "Hai, zvino ndapedza madays angu, ndakuda kutsvaga sekuru, nditsvage futi mari yekuenda kuna sekuru." Sekuru vakabva vafona vakati, "Muzukuru, ndiri kukumbira usvike kuno muzuva ramangwana. Usakundikana kana kudzoka sure. Uri mwana anohwisa tsitsi, dzoka kuno ndikubatsire." Ndikati, "Ehoi, sekuru." Sekuru vakataura kuti, "Kana usina mari, kwira, hatitadze kukutambira kana kukubhadharira." Ndakakwira, ndikadzoka. Ndiri pakudzoka kudaro, ndiri mulift, ndakazviita ndamhene ndee ndichida kukurura hembe. kuti ndibude nepahwindo yari handizi chii chaichoda kuitika. Asi ivo vemubhazi ndikapinda mabhazi anondiziva vanenge vachitondibata nokuti vanenge vachiti awi ah, mwana anogwara, vamwe vanenge voti ndinopenga. Ivo vanenge vachinditi ndinopenga, ndibva ndapinda hangu mubhazi. Ini ndikati kuna baba ndichipinda mubhazi, inini apa baba handisi kuda zvetsitsi, tsitsi dzinotsitsirira. Anenge achiziva kuti akashungurudza mese hameno hake nevana vake, ndakuda kuita zvekuyambuka. Handidi kuramba ndiri mwana anongochema chavo. Ndairipisirwa ngozi yemumusha mevanhu ini handichizivi nokuti handina kutadzirana navo vanhu vacho. Baba vakati, ha mwanangu, unoona sendisingakudi ipapo usipo kudai ndee ndichikufunga zvekuti dhu, asi ukangouya chete handichazive vision randongooneswa, unenge wakundibhowa. Itori mhepo inenge itotivhara, inenge isingade kuti tiwirirane. Baba vangu vakati chikwira uende, mbva ndapinda mubhazi. Ndiri mubhazi imomo ndaitorwara mubhazi imomo. Bhazi tasvika muKadoma, mbva ndadzika ndikakwira bhazi raibva kuBulawayo. Ndiri mubhazi mbva ndaita zvandikaita mubhazi, ndobva ndakurura hembe, ndikabva hembe dziya dziya ndapfeka dzimwe idzi dzaa dzakanganisika, ndatota nekuti zve ichida kuti nditote. Kana ndikatota aiwa ndoita munhu kwayo. Kana chiri kutota kura kuti waita uyu. Weti yangu inongoerera haisungiki, apa ndotofamba ndakapfeka mapampa sekamwana kadiki. Asi kana ndasvika pane mafesi evarume kana kuti vanenge vada kundisekerera, ndinototota zvekutoti varume vanobva vatondisema. Vanosema, vanobva vatanga kuti kanozviwetera chichi vachitaura zvavanoda. Mbva ndati mapamba angu manje atopera, ndakanhungawo zvimadhende zvandakanhunga ndikasimira, ndobva ndapinda hangu mubhazi ravo. Pakadoma hospi, pakadoma wevalap pajamai apo pane mambuya anosenza kumatoilets. Mbuya ivavo ndakaenda ndikanotaura navo, vanondiziva kubva ndine ronda. Vakatondita huya umbopukuta mutoilet. Ndakapinda vakatonditi zvipukute umboita musikana akachenerera. Ndakazvipukuta, vakasvika pakutora mari yavo yebasa vakandipawo $2, zvikanzi tenga mapamba acho. Ndakatenga mapamba ndikabva ndapfeka, bva ndabuda ndaaright. Vakati chitenga chi dringi umwe pamwe yaanzara, uyu mwana anotoisa tsitsi tokaziva kubva kane ronda, ndozvavanenge vachingoita. Bva ndapinda mubhazi angu, ndiri pakuuya ndakadonha mubhazi. Vebhazi vaivemowo vakanditya, vanenge vasingandizivi. Asi dhiraivha webhazi akamisa bhazi akabva afonera kwandaiuya kwacho kwasekuru. Sekuru vakadaira vakati aiwa mwana iye asatya hake, ngaauye tinomutambira. Vanhu vebhazi ivavo vakasvika pakuti kwauri kuenda hazvichaita kuti tinosvika newe kuMbare, rega tikuratidze pauchadzikira. Vakandisiya ndakuda kuuya kwasekuru ndisati ndatopinda mutauni chaimo chaimo. Vandisiya kudaro vakanditi chifamba straight uchingobvunza uchapasvika palong chain. Ndiri pakufamba kudaro ndakatombodonha, ndadonha ndamuka manje foni yangu ipapo handizive chakaitikawo, foni yangu haina kutobiwa asi ndosibigwa mafoni nemari. Ndadonha kudaro ndamuka ndaright, pakaita mota yakangomirawo pasaidi. Vakanditi nhai mwana uri kuendepi? Ndikabva ndavaudza, zvikanzi pinda tiende. Ndakati handina mari. Vakati aiwa pinda tiende. Ndobva vanditakura ndobva vafamba neni, vasvikayo vainda saidi ravaenda rekuChinhoyi, vakabva vandidzikisa, zvikanzi ezvinochifamba pava padhuze. Ndiri pakufamba ndisati ndambosvika kure, ndobva ndatoona mota yasekuru yakatomira. Gogo ndova ndakabva ndaona ivo gogo vaibva kuti ha uyu mwana wedu watiri kutsvagawo. Ini ndopandikabva ndaenda, ndobva ndanokwazisana navo, vakabva vanditakura. Aiwa pavakanditakura ipapo handitozive chii chakaitika mumuviri mangu, ndakaonga kuti hameno zvakuda kuitika. Ndobva ndapinda mumota, vakanditakura havo zvakanaka, havana kumbondisema kana kunditsvinyira. Vakatonditengera chikafu, vakati akawabva kumba chi usiku saka unenge une nzara, o imbodya. Ndobva ndadya, vakabva vasvika neni pamba. Ndasvika pamba vakatanga kundibatsira. Aiwa vision rangu ezvino ndiri kuona riri kuenda richitoita zvakanaka. Kumwe kwandosimborapiwa uku ndichinzi ngaatsvage mbudzi, ngaatsvage mari yakati kuti mhepo yacho ipere, kwese kunana Chipinge uku kupi hazvisi kupera, zvinenge zvichitoenderera mberi, zvange zvakutondirwisa zvakaipa, zvinenge zvotoda mavanga akarema. Asi ipapa ndakasvika sekuru vakangondiitira munamato vakaita ndositi kana ndichibatsirwa. Injection rekurutsa hariuye asi apa sekuru pavakati aiwa muzukuru usatye kana kuchema dakukurapa wakasungunuka usambofungisisa mwari vanokuda unorarama dambudziko rako rakunopera iri ndikatenda ndikatomberawo ndikati amaita ah, basa vari pakundirapa kudaro ndikanzi chidya poriji yako iyi nemvura yako iyi uchimwa ndakadya poriji pandakatanga kuridya hapana chakaitika mangwana acho nezuro ndobva ndabikairwa poriji iroro ndikabva ndadya ndichipedza kuridya ndamwa mvura yangu handizive zvaangoitika mumwiri mangu ndobva ndadonha bva ndarutsa ndakarutsa pandakatomuka pacho ndasingatozive kuti ndini ndakatopukutwa futi marutsa angu andandarutsa ipapo ndazvisvibisa asi pese apa ndositi chero ndikadya zvandine ndadya handirutse zvekurapwa asi ayi zvino ndakarutsa ndarutsa kudaro kumazuva rovira ndobva ndadya futi poriji yangu aiwa ka ndakatohwa kuti zvino ndiri kutoenda bhodhi yangu iri kutonakirira ndiri kutogwinya simba riri kuuya ezvino ndiri kunzwa kuti haa zviri nani anditi ko uye uye iri kuita sei wet hmm. ndo iri kuita kwakuramba ichisinina haisi kuda kudzoka sure ndaona pamba pasekuru pane vazukuru vari kumboti vakakusekerera yobuda pamba pasekuru zvino vazukuru varipo a ah, pavakandisekerera weti haina kusinina hmm. yakamira anditi alright